muri Zimbabwe mufaro kunge tine muzuva ranhasi apo tiri pachikurubi maximum prison tina mukoma Sulu Muhlanga vari mukati mejeri vari mud class vachatsanangurira kuti mhosva yavo ndei. Nhasi is family week asi mukoma nyaya yamukoma havana munhu auya kuzovaona asi vari kushuvira kuti vada kuzoonekwawo nehama dzavo dziri kunze uko. Mukoma muri sei? Muri sei ngo? Zita ndiani zviye? Phineas Sulu Muhlanga. Mukoma Phineas, mungataura kuti kuzoti munge muri pano pachikurubi maximum mhosva yanga iri yechi? Ya ichokwadi mhosva yandiri gere panapa ndakagarira mhosva yemedha. Pakaita kusanzwisisana kusvika ndazobaya munhu akanga achindirwisa nebanga akandibaya apa nebanga nepapa nasonwa 6 mastich ainzi Hondonglovu from Chipinge South. But ndashanda ndiri kumedia kuno ndandaenda kutora mavideo ecyclone dai kuChimanimani sando pandakasanganawo nesikandai. But ndisiri kuziva kuti vanhu avanga vakatondipulana vakasvika pakasvika 3 boys because ndokumusha zvakare. 3 boys idzi dzadzine chikwereti namai vangu chefoja inda ndisingazivi kuti vanga vakaita chise munhu aigara kuno basa. But ndobva vanditi vasvika pamba pangu ndandichiedita video yaHoward Pinges. But ndiri pakudero ndandiri mumba ndakazoona mwana wangu echibva achimhanya second born kangu. Ndobva kati baba kune vanhu vakawanda vagere vari kugedhi. Pandakabva ndadzima because ndandine maheadphone ndichindodzima mushina wandanga ndichishandisa ndichindobuda pamba ndakandoona timu ranga riri kunze kwegedhi vari 3. Ndobva kutoti hatiri kutya imbwa chichi tasvika kare tanguri tasheedzera. Saka ndabva ndadzinga imbwa ndobva vapinda pamba pangu inini. Vasvika pamba pangu vakabva vanditi hatoda kuenda kwamai vako because one wacho ndisekuru wamai vangu. Ndobva taenda kwamai vangu, mai vangu vanga vasinginzwa zvakanaka. But handisi kuziva kuti vane chikwereti namomusi wangu. Tandosvika kuya mvura yakatanga kunaya ndandasiya PA system panze. Saka semunhu aingoitawo zvandanga ndichiita semunhu aizvishandira plus ndandagara ndichida kuitawo birthday party ndiri kumusha ikoko. Saka ndakabva kuno ndichifambira tuma mission kuti ndapedza zvibasa ndobva ndaita birthday party. Saka ndiri pakusetila nekutesta PA system yayo ndopa vakasvika. Then tichibva kwamai vangu tichienda kumba kwangu inini tiri kumunda murefu kunoti mai vangu uku inini uku blaze yangu uku. Saka patakadzoka tichiuya kumba kwangu inini sinzi ndandamboenda navo vichityaimbwa ndavaperekedza kwamai vangu. Takubva ikoko yakuya vakabvunzana mari namai vangu ndisingazvizivini. Tandosvika pamba pangu ndobva vanditi baba Alani ndipoka mari mwanangu. Ndikati momuzi handina mari. Mwana wangu yaya ndokubva andoti mbuya mari iripo ndoiziva peiri ndiende kundoitora here. Zvikazi ndandotora murume wangu. Urikuona? Ndobva andopinda mumba. Saka ndakati mwana haasi kuziva. Mai vacho vanga vatoenda kuchechi. Saka paakabuda akabata pesi yamai vacho ndakatoona kuti azvishuwa ndo mune mari ende mune dzimwewo mari dzebasa. Wongoziva kana tiri wakoma nayo mobile kuti mune mechifamba mechisosa chichi. Ndichida kundobata mwana wayo akabva ajamba achienda pamakumbo pamai vangu. Timu riya ranga rakasvika riri ndobva rati aiwa musiyaenda pamukadzi wake. Ndobva ndamusiya. At the same time ndakabva ndandomira pana muchembere ndikati onai kamuchembere inini. Handisi kuziva kuti imimi nababa makandigadzirirei. Programu yese yakatarisana neni. Saka handisi kuziva kuti makandigadzirirei. Muchembere vakanzwisisa ndobva vada kundondidzosera pesi. Ndobva ndati mupe iye adzosere paaitora. Kusvika andoidzosera paaitora. But aidzosera manje mwoyo wangu wakarwadza nekuda kuti ndandagara ndine zvimwewo zvimare zvangu inini. Ndobva ndabvunza kuti maida mari ndobva ati chero mari iyona ndakabva ndandobuditsa yaiva muhomwe. Zvinova zvakaita kuti timu riya rakabva raona kuti ko mari haina kupinda kundotorwa mumba pane pesi yaimbobuda yai. Vakutondigaira paya. Ndabvisa 200 rands tichobva ndapa muchembere. Zvana muchembere inga utori nemari yakawanda chaizvo. Ndipe ndine chikwereti nevarume ava ana sekuru ava. Ndakatora fodya yavo ndikapasisawo kwari kuBeribirisa ndozokupa vatumira pafoni. Ndikati aiwa program yese yakatarisana neni. Imwe mari zhinji yendinayo ndebasa. Zvechokwadi vakandinzwisisa. Ndobva ndatovapa ndabva ndandonzi chiwekerana netimu riya bosi anga ari maranzi. Tandowekerana tobva tandoonesana kuti mari yasara imari yakati balance. Zvikanzi asi okay. Timu riya rakabva rachizonditi hande kudoro. Ndikati aiwa kudoro kupi? Zvikanzi hatuna kotenga kachasu takobhadhara kachasu chatakambomwa tobva tatenga 1 tibve tadzoka. Ndikati aiwa indagara ndakatenga mastrong stuff endina upana pataida tizomwa pachi musi webirthday rangu. Ngatimwe ndobva varamba. Zvikanzi aiwa toda kunobhadhara chete tobva tatodzoka. Saka zvakazoitika ndezvokutoti ndiri pakuramba mai vangu vakabva vati aiwa mwanangu havaperekedzi ndana sekuru ava unoita sokuti pane zvavavafungira. But handisi kuziva
Alright, takuda kondobuda mvura yakabva yanaya because yainaya ndo pa cyclone pepe. Yaibutika naya. Asi Milan ngokubata muromo. Iwe uri kuita zvinhu zvebasa, uri kuita zvinhu zvebasa. Wataura kuti uri muchape nawo. Waishandira kupi? Ndaishandira media ZBC. For Ruben Bar. Right, wanga uri kuita zvinhu zvebasa. Saka doro rakabva razokundira ukabva kuti ndakusiya zvebasa ndakuenda kudoro here. No, pandakabva kuno kundichienda nezvebasa ndakanga ndatokumbira kuti ndikapedza ndo uniform. Ndakuchiita zvepati. Ndandoda kuitawo ka birthday party. Wanga washanda kuZBC kwenguva yakareba sei? Pa 2010 ndokuzosungwa gore riri 2019 muna March. 29 wanga waita 9 years uri mu. Right, maenda kudoro imimi. Tiri pakondobuda handisati. Ndabva ndakondobuda pepe. Tiri pakondobuda mai vangu vakabva tida kondobuda ndakabva ndati mvura inotinaya. Ngatimirei. Tobva tamira ndobva yapfuura mvura iyayi. Tichida kondobuda futi taona imwe mvura futi. Tikanzi yakatosimba inogona kutikuwadza. Ngatimira. Ndabva tandomira. Takuda kondobuda futi taona imwe mvura ine but inini moyo wangu wanga usingadi kuenda. Ndakabva ndandomhanya mumunda so mai vangu vechiona ndobva ndandokwaura 3 zvibagi because vanga vari 3 varuma. Ndakwaura zvibagi 3 vanga vechindiona ndobva vati shamwari zvawaita izvi unorovesa vana handidi kuti vazukuru vangu vazoshungurudzwa nevakadzi vako kana vauya because vachanzi ndio vaita musikadzi wakwaura chibagi. Ndakabva ndandopinda mumba ndobva ndandotora bhemba ndandotema majanga aya ndandotema chibagi chakawandisa so ndati muchembere chisaraimi chichidika but zvichaitika ndezvokuti avauya muchembere wako wana iwoga apa makumwenda kudoro muchembere watovasiya mazowaona futi kuvi muchembere. Aiwa tiri pamba pangu toda kubuda. Hamusati maenda kudoro? Hatisati tatobuda, tiri kumira nenyaya yekuti mvura inenge yakuya tinoona kuti yakusviba kwedu kune makomo. Saka taingomira kuti ikanaya yobva yagamuka tobva taima. Zvadero saizvozvo zviya takazobva ndabva ndandotora chibage changu ndikati maakubika chibage ichi. Takuchindobuda vakandotiperekedza. Ndobva vandobudisa 50 cents. Ichindipa zvikanzi unditengero kachaso che 50 cents. Toti chinova ndimuchembere. Vanomwa. Saka timu riya rakabva randobvuta mari iyayi. Vabvuta mari ndobva ndabvunza ndikati type ipi? Zvikanzi toenda kutengera neiko cash, sitoda cash. Ndikati hakuna transaction ye 50 cents. Ndobva vanzwisisa, ndobva andidzosera. But andidzosera takabva tafamba zvekuma 4 kilometers kubuda muvillage medu tichienda muzi muchikepe takananga round yeZamuchina kuenda kudoro kuyako. Saka takundobuda muvillage medu ndo pakandobuda mufi akabuda nemusango akabata banga but anga ari kure zvekuma 500 meters. Ini ndo 500 meters ungaona munhu rinesu ndomona kwedu kotomona because kune tomona kune makomo kakwedu wamuona ndabva ndamuona ndabva ndabvunza timu riya ndikati uyu audzwa nani kuti auya kuzomira kunoka hatengi doroka but mune next door wangu ndobva kwanzi netimu riya aiwa famba tindi vakundipushira kumberi bonza ndatobuda muroti ndikati audzwa nani kuti auya kuzomira kunoka zvikanzi hatinaye. Ndikationa ikatimu magara pamba pangu almost 45 minutes pasina munhu ambosvika mvura yachinaya iye anga ari kupi zvikanzi usabvunza izvozvo handei. Takabva taenda tichindopinda mumusha tichida kundotenga doro muyamya takasvika chinzi haripo. Tabva tadirectwa pababa mukuru wacho. Tasvika pababa mukuru wacho hanzi haripo tadirectwa pano umwe kuti musha but vanhu vamwe chete vakagara pachikama hwavo. Takandosvika pana sekuru vangu hanzvadzi yamai vangu inini nehanzvadzi yamai guru vangu mukadzi mukuru wamudhara. Tasvika paipa vanga vakatodhava zvikanzi iwe wakauya wabva kuHarare ndikati ndauya mudhara. Zvikanzi pane zimapepa zvandakaona ndandakaisa maflyers invitation yekuti ndine birthday msokati. Saka vanhu havana kuzvinzwisisa. Zvikanzi ndakaona chipepa chakauya ndeche birthday mudhara. Nditaura nasekuru yangu iyayi inonzi Fezi. Zvikanzi nasekuru yangu iyayi iwewe uri kutema mombe here pabirthday. Ndikati munozoona usimbe hwangu mauya chipamba. Zvikanzi akanzi wati wakatenga mota chichi ndio zvinoita vana vehanzvadzi yangu havana kuziva kuti mota yandaendaona ndechi ndebasa isi yangu but waendawo kumushawa nenge wakundotondera. Saka wakapiwa mota yebasa usiri pabasa bosa wanga wakumira ikako. Mota ndaienda nemurungu wangu. Alright. Saka zvadero zvaizvo manje mai vaya vaitengesa doro vaya vakabva vauyawo zvikanzi imi handina kutonzwisisa vakabva vaya nekapepa kaiva nefoni namba. Zvikanzi ndakangoona vana vachibva chikoro chiya nechine zvimapepa izvi ndati handezvangu ndine birthday musi wakati vakati alright but ava vaimwa kachasoka varuma ana sekuru wanga. Takasvikawo vechimwa ndobva vatipa tikamwa rokutanga bhodho rikapera ndobva pauya rimwe tikamwa rikapera ndobva pauya rimwe tikamwa rikapera rechi4
ana sekuru wangu akati isusu tadi tapo atisina mari takuenda. Timu riyari yamanje ndo periri kunditenga. Ndikati ndi mati moda kuya kuzobhadhara chikwereti tobva tangodai todzoka. Vabva vandipidza mwana. Zvikanzi mukaona muzukuru wenyu munhu ari kutonhwa bhazi izvi munhu atobva kuHarare chichi. Ndakaita manyemwe bhozi sekuru wangu vakabva ati uri mwana wanzvadzi yangu yo. Baba wako ndakaenda navo kuDRC. Tati tese kuhondo chichi ari muri kuona. But zvadero manje ndakanoita manyemwe ndikati ngariuye. Ndabva radaidzira rauya bhodhoro tamwa rapera. Vatora rimwe bhodhoro tamwa rapera ndadaidzira rimwe tamwa rapera. Reach 4 akabva auya mukadzi wacho akazi munozodhakwa chindipai mari ndobva abata. Munozodhakwa chindipai mari. Zvikane timu ya munoti ana mari ane mari yakawandisa. Vese vakoma wacho vanotambura vechienda John ane mari isingaiti ana inotopfuura ukoma wacho chichi mfana akarongeka. Itimu riyari yamanje. But uya anga abuda on the way uya akabva atondosvika patata pinda paposa akamutangira kundosvika pamusha anga ari kumashure. Takutomwaona edoro. But tamwa udaroko ndakabva ndanoti doro randamwa rakwana. Ndanda kugaya kuda kochingura na adzimai vanga vaenda chechi. Plus kwanga kwakuwanda mhepo yanga yakufuta tsika. Ndabva ndadanidzira 2. Ndadaidzira 2 udaroko. In fact ndisati ndadanidzira 2. Mukadzi yacho akabata doro riya. Kuti chindipai mari. Ndakabva ndandoritora zveginya. Ndikati timu dirai doro. Zvikanzi mari yangu baba munini mari yangu. Ndabva ndandobvisa 200 rands. Zvikanzi 100 rand iri kuchinjwa nemari. Ndikati 100 rand iri kuchinjwa ne $24. Zvikanzi aiwa $11. Ndikati mune munhu here ari kutaura machecheche ndimufonera. Ndobva ndipa namba dzomwe aidzitapiwa mahiki. Ndabva ndatofona ndalauda foni vanhu vese varipo. Shamari rate iri pamari ndobva ati 24. Ndikati ainda kuchifona kuHarare. Ndobva ndafonera Shiga Chagoni. Ndara kwakadi kutaura zvikanzi kuri bho. Mungandiudza kuti rate iri pamari. Ndobva vandiudza kuti hai mari yakati. Ndikati mazvinzwira. Zvikanzi aiwa nemukadzi achisiya imari imuzi yamotora change. Ndikati handisi mari nokuda $3 kana $4. Ndingazotouya nemari. Zvikanzi aiwa mimi ndakakuudza aiwani kuti pemunoenda kuHarare kumuzonditengera muzondivigira memory card. Vana vangu vanogara chichema chiti petinoenda kuchikoro. Tongodzwa mabalani masongo avanenge vechiridza chichi. Pana paredhiyo tinayo hatina memory card. Ndandine foni yangu nememory card yangu 4 gig. Ndikamuda memory card zvikanzi abva ndamuvha zvakakosha zvati ndaisa kufoni memory. Ndaisa kufoni memory. Ndabva ndandovapa zvikanzi memory card imwe ndika $7. Ndichida rimwe redoro ndikati ngaruya. Rauya tamwa. Wakumwa doro nememory card. Koma ranzi mama konana. Tata konana pa change. Saka unawapa mari. Andinawapa mari. Wakumwa nememory card. Nememory card ndata chajana kuti $7. Kureva kuti imwe yaenda ndambomwa yakukavwa pa $7. Pa 7 ipapo. Muchiri kuda rimwe ere tabva tamwa. Pabva pandosarirwa 2. Ndabva ndandobvisa 50 cents. Yandakapuwa na moms yandikati mari muchandisira take away. Kana ndakudi? Ndakuenda. Tika take away chi ndikataiwa doro kundifambe ndichimwa ndichienda ndira muchemberi. Akabva atambira. Saka tandomwa tamwa paipa 2 asara ndakabva ndadaidzira 1 ndobva rauya ndikahafura ndikati kutimu randandabva naro ndikati ini doro randamwa rakwana. Irimwe ndikati kunana sekuru ini doro randamwa rakwana. Bodro 1.5 chindidirirai mucheka wendi pambe ndichimwa. Ndobva andotora chigubhu chesupa. Akatondisira mvura yaidziya paya ndatochigeza abva andisira doro rangu. Ndandobuda on the way futi ndakondosvika pamugano wekuenda wega. Ndakuchibva ndega mandakuchidzokera kumba. Saka ndikakondodzokera ndakandonzwa mudumbu ndisati ndamboita. Otherwise ndakavhunduka doro iroro I don't know kuti ranga rakabikwa sei. Saka ndabva ndandosiya chibhodhoro chiya ndabva ndaenda bush toilet. Ndiri kuya ndakandonzwa kumhanya. Matombo so. Saka vakandosvika vichindomira vichindoona chigubhu chiya but zoranga rakutondodoka apa kwakuchinaya manje. Zvikanzi kudhakwa. Vabva ndaidza sulu ndadavira paya. Ndikati boys ndiri kurwara ndaitirwa utsinye. Pfungwa yandandanayo ndeyekuti ndanda kuti otherwise ndogona kunge ndaisirwa mushonga kana kurwiswa mweyayi. Ivo vakutomwa doro riyari. Ndiri bush toilet mabva ndikutaura navo ndiri kupi ndadobuda ndauya ndikuona vari kutomwa. Handina kufamba pano handambofamba kana 10 meters. Ndikunzwa futi mudumbu. Ndangoenda pano nepana mukoma. Ndabva ndatoda ndakutobuditsa blood. Ina boys yaimone zviri kuitika panapa. Doro iri harina kubikwa nefertilizer kana zvimwewo zvine. Zvikanzi aiwa haisiyo nyaya. Kana pakaitawo 1 anenge asangana nedambudziko rakafanana nerako iri. Tichazokuudza. Uri kuona? Ndichindopedza manje ndiri kundouya kuti nditopinda muroad. Ndiri kundoona doro riya rakutopera. Ndopanda ndoti honai guys doro ramamwe radi rakwana. Iri rasara ndira muchemberi. Zvikanzi aiwa unozondova pachibhodhoro zvangu wachida kutikwa wendi na. Ndabva ndandotora doro riya ndobva ndatanga kufambisa. Ndichienda kumberi kwawo. One wacho anonzi Nhamo Kosa akabva andobuditsa rekeni. Zvikanzi ndokuva nerekeni ukaenda naro. Saka kwokutanga akandipa oning ndobva akandira kuside. Kwechi2 ndobva akandira kuside. Rechi3 ndobva andirowa panapa.
Saka pakandorova pana munhu atanga kumhanya ndobva vasheyana. Wani wacho sekuru wamai wangu uyu anga asingamudoko. Nhamo uyu ndisekuru vakewo. Muri kuona. Tobva tati imimi kule mimi muri kuona imimi hamuna kudhakwa. Muri kuona zvinhu zviri kuitika izvi. Zvikanzi takutoda mari yewinayo. Muri kuona. Saka vabva vati wanuku ndichitokwira mugomo. Vakungurusa matombo echiuya kwendiri. Veti chabvondoka. Saka ndaitiza manje. Ndichitiza paya ndichienda. Kusvika ndandosvika paland panorimwa pamusoro pegomo. Saka uyu akamhanya akasiya vamwe vaifidza ndahwanda mugomo. Yeti ndakwira pamusoro. Maona. Ndobva asvika echindirowa ndare. Pakandirowa ndare ndakadonha. Wawakazouraya uyu. Ndakadonha ndobva ambondirowa. Ndichida kuti ndimhanye futi akandidonhedza kukona ita 3 kwakatatu ndichidonha. Kwechi4 ndakabva ndandosimuka ndichida kundomuti bhutsu. Ndobva ndibaya in fact ndamupa bhutsu atanga ndibaya pana muchodonha. Nebanga rake. Akanditi ona banga akarimiza so anga ane jacket. Saka ina ndina kumbofunga kuti ane banga ndakati kundilidzira ende ndakamuudza kuti mazipi arira. Ndakatondizwa kuti chwa. Akati ona banga ndobva amira akatarisana nini. Saka pakandirowa apa ndauchinzwa ndangonzwa chiveva semunhu anga akadifu akadhakwa. Pandakada kuzondomuti bhutsu ndopakandibaya panapa. Ndikubva ndaona ropa ndandomubata. Saka pandakamubata ndakandomudonhedza pasi. Takatomborhola zvekuma 3 meters tichiti umwe pamusoro umwe pasi umwe pamusoro umwe pasi. Kusvika ndandomisira ichi apa. Ndobva ita seaneta so. Ipapo ndope ndiri kugaya kuti otherwise anogona kunge akazvibaya kana kuti maybe amen. But zvadero zviya ndichindotora banga riya pfungwa ndaenda kuenda naro kwasabhu kana kumapurisa. Right, ndichida ndinobva pamusoro pake inini ndandamisira ichi ndichitora banga ndiri pamusoro pake because akaita seaneta. Ndichida ndisimuke ndibve pamusoro pake akanditripa futi. Iye ari pasi ndobva anditripa. Ndichidonha ko iye chisimuka achida kuya kuzondidzipa. Ndangomupusha so. But ndabaiwa nhamo manduraisa. Ndozvaakaita ndobva ndandomuti mbama. Saka akaita conscious ndisandoona kuti munhu atodi akuwa. Ndobva ndandomubata ndichida kuzama kumugrebha ndimubetsere ndione kuti akata nhamo mandikuwadzisa. Ndobva vatiza nanhamo wacho vamwe vacho vari 3 vaya. Saka ina ndisandoona kuti munhu akuwara papi. Ndakabva ndandotora doro riya pakaita conscious. Chobva ndandomudira futi. So kuti munamugere waida kuti ndadati amuke bonza ikunga kuti mbama ndamurowa pangu ndiamitisa chi kuti aite conscious. Ndabva ndandomudira doro riya semunhu afenda. Ndipo ndakazonzwa wakufema ndipapa mani. Shit munhu atokuwara kawo. Ndakazama banga pane banga pachitopanga kufema nako. Pandakambaya nebanga ndakangomudayi so. Ina ndatoziva ndatombaya. But inini ndakazofunga kuti otherwise pakurola kwatakaita kakuneta kakazita tazoriliza banga ndiritori otherwise ndo paanogona kunge akazvibaya. Neimwe nzira ndo mafungire ndiri kuita. But pakuzondibata kwakaita ndakangomupusha ndo pandakanzwa chiti ndabaiwa. Nhamo mandikuurayisa boys mandikuwadzisa. Nhamo nderimwe boys rangona. Riya ndo rakatomutuma kuti tibetsere kubata chi munhu. Mukona. Saka ndaona kuti munhu uyu atokuwara. Ndakadaza mambomubetsera ndifambe naye. Ndichifunga kuti pakutokuwarisa kusvika kune moto ndimhanye nayo chipatara. Ndobva ndaona kuti munhu mukuru kwendiri plus aindiremera. Ndandomusiya paya ndasiya ndabayira banga racho ipapo. Ndamhanya kumba. Ndindosvika kumba ndasvika pamukoma ndikandobvunza kuti ana mai nini venyu vauya here zvikanzi mukoma maridziro wangu achiita radio haiwa mufana wangu manext door ari complain. Ndikati no kunoko hakusi kutauni mukoma tiri kumaprazi kunoko handiti kuminda murefu kunoko. Zvikanzi vataura neni vari mumba vechibuda ndobva vandoona kumeso kwakaita bhucha kwakazara ropa uku trouser harichaonekwa neropa. But kwatodoka ndobva vanditi hataipi ndiani kwakuda iso tindodzosera tiite marevenge ndatouraya munhu handizviti mupenyerete ndiani ndati ndihondo ngulova. Ndobva vandondibata zvikanzi handi kuna muchemberi. Ndaenda kwamuchemberi ndovanga vane zvana zvangu. Ndandosvika kwamuchemberi kuya zvikanzi mai uya muone mwana wenyu. Chemberi pavakabuda so ndichindoona zvandaitwa watomboramba kuenda paya amene uchazoita kuti uende chii vakutochema muchemberi. Ndikati muri kutochema inini uko ndatosiya ndakuwadza munhu handisi kuziva kuti chii chaitika ndiani. Ndabva ndavaudza ndini zvaita sei ndakuvatsanangura. Ndiri pakuvatsanangura timu riya rakabva radanidzira mukoma wangu yaunda naye wanzi mosuru asvika here. Zvikanzi akabatei mumaoko. Zvikanzi haana chaakabata. Ndakabva ndavati mira ikoko musapinda pagedha. Zvikanzi ipfuti. Saka vakanzwa mupama yandakamurova. Zvikanzi atonzwa kubva vatiza vobva vaenda pachiuno zuva ranga ratodoka. Zvikanzi auraya munhu. Saka baba vangu vane vakadzi vaviri, mai vangu ndiye mukadzi udipi. Tichienda kumba kwake baba vangu maiguru vangu vari kumabvazuva chitiri kumavirira. Iye ari pakati pedu namaiguru vangu ndo pane musha wake. Saka vabva taenda kumba kwacho ndabva ndandoudza mai vacho ndozvaitika nemwana wacho. First born yake ndiye 2002.
Vakatovaudza zvaitikira kupi ndikati kwakati zvikanzi atova ne2 days asiri kuuya pamba. Saka zvichida anogona kunge asina kurya sadza, anokwanisa kupera power, saka anoda kukurumidzira. Ndobva vamhanya, ndabva ndamhanya ndandoudza mudhara. Ndozvaitika. Ndopedza kodziya ndatombozvirota but ndayarota ndirini ndaibaiwa nebanga nemuzukuru. Ndikona. Baba ndoti toita sei vanhu vatozara pamba paya vakutochema vaenda vachiudzwa nevanhu. Zvaitikira kupi ndabva ndavaudza kuti zvaitikira kwakati. Ndakunzi chipinda mota udrive mota tindoona. But kwazvaitikira mumakomo akufambi mota. First day musi iyoyo musi 18 March tanga kuti famba kone moto kofamba zvirei nengoro andopinda mumota vakatanga kuti unopinda mota wakadai neropa ine abva ndasungwa neZambia panapa namaiguru wangu pinda mumota ndadrive mota yaiti chienda kwazvaitikira ndobva vamira vakamborova mota zvikanzimisa iyo zvaitika here zvinozokutaura kuti uri kungotiitira zvinozomufirimu ngati zvinhu zvaitika izvo Alright, handi ndasimudza mota paya tukwenda takuda kundosvika tasarirwa pano nekune PA system ndakaona road mvura yacho ine blood ndobva ndakatoziva kuti amawana tichindosvika tasvika munhu chatova chando ndinafonera polisi vakatodita hatinonge chitunha pasina polisi ivo handi mapurisa aishangwaridza kufona afonera chisimbanje ndozvaitika kunoko atofonerawo timu randaizivawo obva vatouya. In fact, havana kuuya the very day takararapo tikasvika this time vasati vauya vakazosvika dzinenge round 3 timu riya raiva nayo rakazouya pascene of crime pane polisi nguva yese vanga vari musango vaitotya hama dzacho maybe vanoti makaurayisa hama yedu ndobva vauya paya saka vauya saizvozvo takabva tatora chitunha chiya kwakuenda nacho kumochari pakazoitwa manhingirikina akaitwa kutsinda postmortem plus inda ndagara ndiri mufina wapolisi ndakazokumbira ndiatendi zveemergency kubva ndaatendwa nechiredzi kubva ndabvisisa munhu wani ndichiitira kuti iye akwanise kubatsirika pakuchengeta ndobva achengetwa. Right, ndaenda kupolisi ndakandogara 9 months ndiri pasendatongo ndakazotongwa trial yakasimuka musi 15 October ndobva ndaenda ndikandotongwa 23 years ndatongwa izvozvo havabvisi high court yakantonga ndatongwa nemutare high court Justice Mwayari abva ndaenda kujere ndobva ndandobvisirwa 7 point ndabvisirwa 7 point ndosarwa ne15 point wagara chizvo so far ndane 7 point ndasarwa ne8 point. Saka vanhu vaungaona vamwe avatuwa vasina kufa pamaenda kukoti vaendawo ndakazotongovaona muso kuti patrial chete ndopavakauya veitotestifya kuti akauraya munhu ende havana kukwanisa kuda kubudisa chokwadi chiri kuti banga ranga riri rake kuti yanga iri self defense havana kukwanisa kubudisa saizvozvo because munhu wavanga vagara vatori naye. That's why vakataura kuti patati chifamba paya vakati tati naye usabvunza izvozvo yofamba tini but indondoona kuti mvura yakanaya ichipfuura ivo vari pamba pangu tichitotya kufamba titi mafoni anonaiwa saka zvokuma 45 minutes but at the same time vauya mudare macho kusanganisa polisi pamwe pacho haisi kuzonyasa kuvestigata nyaya dzedu hatitipi mhosva hadzipara ende ndakaipara zviri pachena kuti zvishuwa ndakauraya munhu haisi mhuka pachangu inini handitofili zvakanaka ndotonzwa kurwadziwa kuti otherwise chero dai nda ndiri nini kana kuti dai yanga yari mukoma wangu ndaizotorwadziwa but nokuda kwokuti munhu akafa nyika yese handifungi kuti ingazvifarira but chakakosha ndechekuti havasi kuzovestigata nyaya kuti vaone kuti nyaya idzi dziri kuparika nemacircumstance api saka munhu tinomutongawo zvakadii because ukaona uchinzi zvafanira kuti ndouya kunoko ndine 30 years ndotongwa dzimwe 30 years 60 years ndobuda ndichindoite panzi saka utori unetarisiro kuti one day uchabudawo right izvezvi tiri pafamily week handiti yokuti hama ndine vasungwani vachowadzana tiri kuona vanhu vakawanda vari kuwadzana nehama dzavo ivo hama dzako dzauyawo hama dzangu hadzina kuuya kuenda panonetsa kuti zvichida vamwe vanogona kunge vechiti vari kushayiwa mari but ndakambozama ndichida kuita reconciliation nerehab zvikanzi ava kutotaura zvisizvo vamwe vari kuti haasiwe pano blood busters mbandiripo vamwe vatoti akatipa ngozi but ndo nyaya yanda ndichida ndinyanyhandisi mbandiripo ine handizive pakuberekwa kwangu mudumbu mamai vangu ndiri number 5.
Saka pane mare dzaitonzi dzakatombodyiwa ndinamukoma wa South Africa vaitonzi vakatumira mare. But pane vanhu vaiva pa forefront vichiti vari kuuya kuzondoona vichitonyeka. Vatumirwa mare dzekuma 40,000 rands vakadya mare iyoyo. Havasvika kuzondoona. Ndakazombosvika pakurwara kusvika ndati ndiya bomboni batirai munhu ari kuSouth Africa. Ndobva abatwa akati munin'ina wangu ndakaplaya imwe role usingazivi. Ndine mare yatakabvisa yakadyiwa nevanhu veukama. Vanhu vanaitotemba vacho vamwe vakaparara necyclone. Ndo vanhu vanaitonyanya kutotemba. Vasara vacho baba namai nevaripo vacho kusanganisawo mamwe madzikoma kana kuwa mai guru nevamwe vemumba mamai vangu. But ndinozondoona kuti sei vechinifungira pfungwa yakadaro. But inini ndiri ndega ndaifunga kuti otherwise chinoita kuti vasandiona inyaya yekuti vanogona kuti munhu akatipa chingozi kana kuti akapara mhosva. Saka ngandivadanidze vauye tiite reconciliation. Asi unoziva kuti muchivanhu chedu pane zvatinozoitawo kana munhu auraya munhu zvekuzonoripa ngozi zvakaitwa here izvozvo? Ya vari kuti vakaita. Ndichiri kuChipinge mufana wekwamaiguru akambouya achindiona akati pakabviswa mombe but pakapasarwa mombe 6 vakati vatoda 14 saka 6 ndodhadhasara. Ko mukadzi akambouya kufa zvawasungwa? Ya mukadzi ndakaguma kumuona 2019-15 October paakangonzwa kuti ndatongwa ndobva atoenda kundoroorwa. Saka iwo waitori mumedia circles uchitova photographer videographer zvokutodaro sakomana wemobile wacho vese ana Judy Kumakwanya naambofamba nawo atira paguramatunhu kuri kutenga kabada aitobuda ndichienda kunana Daslab upi efamba ndiri papa mudhara achinzi ari kuenda paairport ufanira kunge ndava paairport mudhara uyu Gillette Robert waiti mufamba nawo Mugabe? Hatombofamba nawo. Saka iwewe takatarisa nyaya yefamily week iri panapa ungadawo kuti chii kuhama dzako uchiruda kuyanana navo here notovawo nenguva vasina mboya kuzokuona ungadawo watiwo chii? Ya hai chendodzidzisa hangu ndechekuti forgiveness it's a process. Zviri kavari kundikanganwira kana kusandikanganwira but kuuya kwandakatoita kunoku inini ndindogona kutovaudza zvekunoku nokuti ivo kunoku havakuziva. Zvakakosha kuti tiyanane navo nevasati vapara mhosva kuti vachada kuzopara mhosva varege kuzosvikawo pandakasvika. Saka ndinongoti kana varipo kwete vefamily yangu chete but tinoti nyika yese kana varipo vanobata zvinodhaka kana vanongotamba nemhosva chete mhosva hadzinaunaka. Tinongozotenda hedu nezvirongwa zvinoitwa izvozvo zvana family week zvokuti hama yangu shamwari yangu ikashanyirwa indototi ndashanyirwa boche chendisina anogona kundipa. Izvezvi mukandiona munogona kufudza ndinoenda kuvisita every month but handiendi kuvisita. Ndinotobatsirwa nevo machechi ndo vanondibatsira nevamwewo kuti akangonakirwa oneni panapa ini ndinoimba ndotamba. Saka munhu akangonakirwa oneni umwe anogona kutonditi ada kumusiya ndamutengerawo chakati ndomusiya ndamutengerawo drink ndomutengerawo chakati ndotorarama ndichienda mberi. Saka tonangoti kumhuri yeZimbabwe kusanganisa mhuri yese pane zvakaitika pendiri ndarisina kuzvitarisira. Ndasiyana nemunhu wekuti anga ari pamisheni wekuti aitotsvaga mari ari kutoba obva alouraya munhu. Saka ndaida kuenda pekuti petiri kuti mapurisa nemamejasiri nemajaji vanofanira kuongorora nyaya ndepekuti pamwe pacho ndogona kutongwa nemhosva ndisingafaniri kutongwa nayo kuri kuti mejasiri kana kuti jaji anogona kunge aine maimosheni ake kana kuti mupurisa chaiye chaanoda kuti nyembe dzake dzikwire kana kuti kunzi aendesa munhu kujeri. But chaizvo kuti vanyatse kuona kuti chakaita kuti munhu azopopara mhosva kuti uyu azosvikawo pakudai chii haizvo hazvisi kutarisa. Asi muchidimbu suluti ngati imi mairwira doro re50 cents. Ya ini ndona kunge inini hangu pakunzwisa kwandaiita munhu kuti atagara timbori nemaprevious kumashure asi ndaifunga kuti zvakapera because akambonesana nana mudhara nenyaya dzeland dzemunhu. Baba vacho vakambopiwa minda sita tichiri vadiki saka mudhara aiona kuti handikwanisi kuirima yese. Isusu tazokura ndobva vachiti minda iya taakuida kuti ndaane vana ndichivara. Iye ndokubva andomira semwana wofuti akaramba nemunda uya. But ari pakuramba nemunda uya inini nokuomawo kwangu musoro ndikati munda uyu ndiri kuzomutora. Ana mukoma vakatomutadza vaitomutya munhu iyeye ndokuti chero pandakandovaudza kuti ndauraya munhu vakati aiwe unopenga munhu akatirenda mashwazi ndotarati ndowaurayo. Right, Sulu panapa tiri kuona pane mufananidzo yako but une vanhu vawina havasi hama dzako here? Dzadzisi hama dzangu vanoitwa mukoma Foster Mkwewa mafounders edendera aya mashefu angu aya ndogara nawo panapa. Kokunzi Sulu
unofarira zvasulu kana kuti zita rangu rinonzi Phineas Suli but pachitupa rakazorwa kunzi Phineas Sulu Mhlanga. Saka zvakabva zvazondoenderana kuti music yacho futi inodi kuti dendera imomo futi. Right, muri Zimbabwe vanga vari mukoma Zulu vatanga tinavo tiri pano paHarare pachikurubi Maximum Prison apo pari kuitika Family Day kune vari kuonawo ngatifarire kuona hama dzedu dziri mumajeri tiwadzanewo nadzo samukoma Zulu panapa vari kuti zvakaitika asi ngatiregereranei vakati vari kutsvagawo apart to reconcile nemhuri yavakatadzira. Until next time.